chimwe chinhu munoimba gospel here? Ndipindure mibvunzo yoretu. Sei tichikuona muchiimba mabhawa imi makanetwa kuZCC? Hit song yekuti Mebho yakahita ndo yataka kuzivai nayo ndepa album richingani. Pane musikana uyu anoonekwa ari Mebho, ndiye mudzimai wenyu. Oni zita rake ndi Mebho here? Mebho ndiani? Pamakabuditsa Mebho pakazombonzi nyararwei, vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana, zvikanzi vachari wapera kunge hondo. Hello guys, muri sei? Kuri sei kwese kwamuri? Isusu tine mufaro wakawandisa, especially today mustudio muno tatsikwa nehombarume, tatsikwa nechibabababa mukati mekuimba, mukati memusic. Tinofara chaizvo sezvo tichikusanganisai nevaimbi vakasiyana siyana, especially on this program. Tinoita an open talk nemacelebrities, vaimbi, maartist vakasiyana siyana, mukusangana navo muchinzwa kuti vanombozvigona sei, vamboriwa nani, vanoita nezvei, uye vachikupindurai mibvunzo yose yamungada kuziva samafans. So today in the studio we've got none other than Obert Chari, but haana kufikwa nebhimbo. Murizwa ndakanaka baba makadini. Boys just an open talk. Ndosa muri kuona tutoita tidya matoro. Munoziva here matoro? Hands African bubble gum. Kunowana ndibate pamakumbe kunowanika matoro. Okay, maybe tingada kuziva kuti who is Obert Chari? Okay, yeah, Obert Chari muimbi ngati wemusambo wasatanya kunzwisisa kuti ndikunyazoimba chisi chairo asi inini ndakabva kupikita kumasvingo nokwa ndakazvarirwa izouya zvangu mukegutu ati karere ndokunga ndavabhesiti munomwara vamwarare vakabva kumasvingo, which means music yakavabvisa kumasvingo kavanza munomwara. Wow, it's quite interesting. So zvemagitare zvemakazvitanga rini uye zvazvaita sei? Yeah, ndikurangarira kuti ini ndakatanga kupinzwa mumakwaya kuchikoro, but nomufano voice rake rinenge rinoita pakwaya kuti nechikoro. At the same time yaiti ndikaenda futi kuchechi ndainopinda futi mumakwaya ziwari kusvika ndazozvimiririra kuimbawo kwaya yaitodanwa nezita rangu ngati chechi kwatinonamatira kuZCC. Okay, tiri papa kuZCC tinoona muno associatewa zvakanaka neZCC, kuti tikaona Obert Chari taona ZCC. So ende munhu wese anoto kana angada kutedzera kuimba music inenge Obert Chari anonzi akuimba music yekuZCC. Zvakakosherei uye zvakakubatsirai pakuva associated nechechi yeZCC? Then chimwe chinhu munoimba gospel here? Ndipindure mibvunzo yoretu. Ya ndofunga mubvunzo wekuti tinoimba chii uchapindurika maybe nemimwe mibvunzo yamuchabvunza tichienda mberi. Hausi mubvunzo wandingati panapa ndotokuudzai kuti ndoimba zvakati, but mukutsanangura kwatiri kuita zvinhu ikoko tichasiya vanhu vachiziva kuti Kristu anoimba chakati kana kuti ngaaimbe zvakati. Exactly. Then nichidzoka pamubvunzo wekutanga mukutaura zvechechi yangu yandinoona matamari ndiri, ndopandandidokuru kuenda paya pakuti ndakanyora ndaimba makwaya kuchechi, saka ndaingoimba zviya zvokungoti chero yandaimbawo
especially ndinorangarira tiri towards maconference ega ndaitonyora song yekuti ndinini. Saka pakazosvika time yekuti Bishop naMMT ane song yakazovamakita pamakwaya dzandaingoimbawo munguva dzakasiyana. Ndikurimember time iyoyo ndo pakatanga kuiswa studio yeZCC kumbongo kumasvingo. Saka ndiri mudariro ipapo vamutendi vakanakirwa nesong vakati no mwana uyu zvakadi kuti achinoita sei anorekodha ndo pandakatanga kupinda mustudio mukuona chinhu chinonzi okay ndo muradio macho mataifunga kuti taichemera kupinda muradio which means in terms of music you were born and bred in ZCC. Aiwa ZCC ndo yakandibika. Yes, ZCC to the fullest. Producer ari the kid Mugazi ndofunga Jonathan Mugazi. Exactly. I still remember my days here. Taitogaraona naye Mugazi. Ndisukubatika mazandu mbotambira kumbongo. Ndimi wanhu aire. Taitogadzira umwe munhu ipo paya. Okay. Yeah. Alright, so say tichikuona muchiimba mabhawa makanetwa kuZCC. Ndabvunza wangu neimwe nzira. Muchaupindura chete. Ndofunga nini nyaya yangu inongozvirondedzera yega ichingoenda step by step. Ndikuti nini ndakanzi ndirekode song one. Basi pandakasvika Mr. Jonathan maybe vakanakirwawo kana kuti ndokupindirawo kwaMwari ameno sezvinhu zvazvataurwa nemunhu waMwari. Maybe idzangowawo pfungwa dzangu. Indakatofunga kuti maybe kungondonzi rekoda song one izvo ndatopiwa basa reupenyu hwangu. Exactly. Because ndichisvika kwekwe kustudio vamugaza havana kuzonditi tirekoda song. Vakazoti hauna here mamwe masong wakamboimba kumashuti. Alright. Ndikabva ndachirangarira masongs aya ndaita sei ndaimba kuimba kumaprevious conference kwabva ndamabatanidza. Saka pandakaiti nditrack 1 track 2 track kusvika ku6 ina hana kutoziva kuti ratova album. Ndakangozonzwa mukomana akutotaura kuti ndo album rako. Okay. Wow. Yeah. Saka ndo rakava album rangu rekutanga. Anga ari macollection emakwaya. Maybe tiri papo toda kuti mubva mapindura zvakare kuti mavane maalbum mangani uye hit song yekuti Mebho yakaita ndo yataka kuziva nayo ndepa album richingani. Ndakabata maalbum 4 maoko 4 mana. Mebho yanga iri paalbum rechi number 2 kubva pane rekutanga randiri kuti anga ari makwaya akangaka. Okay. Saka pakabuda album iri ranga rine makwaya ndo rakazondiita kuti vanhu vazhinji vanoti hapana uyo anogona kudaro achitogona kuimba. Saka mukuteerera muya ndainzwa vanhu vachiti no aya mabatanzire mawedzi aya aramba vachitorekodha rimwe album. But this time sezvo wakutopinda muindustry yemusic zvakadii kuti umboexperimenta umboshandisa universal language. Okay. Uchirega kunyanya kushandisa word inenge yakanyanya kurerekera chechi because mukatarisa kazonoteerera album rangu rekutanga pane zvimwe zvinhu zvamusingatohwisisi kana musingapindisi kuda kuti zvinenge zviri specifically for vanhu kuziva ndo vanenge vachizvinzwisisa. Saka maziyoni ivavo vanga vari around ndo vanhu vekutanga vakanzwa vakaziva vakaidentify kuti hamufana uyu anogona kuti kubatanidza mawedzi zvokuti anogona kugadzira masongs. Ndo vakandiudza futi kuti paalbum riri kutevera chimboita maexperiments ekuti mamwe masongs anenge achitaura zvechisi zvauri kuita but mamwe masongs ngaambovawo angori neutral. Alright. Ndo zvaunza vana Mebho. Okay. So on that track yekuti Mebho kana ungada kuziva kuti that song it's too nice yakanaka song makanyora muri pasi pengoro here uye zvii zvazvaitika kuti song yaizowepo inonzi Mebho maybe zvimwe zvacho unenge usinganyatsoziva but ndinongoona sekuti ndizvo zvipo zvacho zvaunenge wapiwa naMwari.
Because kuti uzotonyatsorondedzerawo kutorondedzera izvezvi but patime yazvinenge zvichiitika unogona kunyatsoshaya kuti but chaicho chakanyatsouya kuti ndizofunga kuti of all manames ari panyika pane vanhukadzi unongouya nerekuti Mebho zvabva kupi. Saka ndinonatso kuti ndiko kupiwa talent. Exactly. Ndizvo chaiko. So chimwe chinhu chingangodari chikubvunzwa nevanhu video yekuti Mebho yakavamba ende vanhu vakaona pane musikana uyu anoonekwa ari Mebho ndiye mudzimai wenyu oni zita rake ndi Mebho here Mebho ndiani? Munoda kuziva. No. Mebho the actress anotori nezita rake but Mebho ariko Mebho ndiani riyo Mebho? Ndichakuudzai inopera kweinterview ineyi. Okay. Ndichakuudzai asi waziva ndofunga matongoziva kuti Mebho ndiani asi tichazonyatsoudzwa asi vakangwarira ndofunga matoziva. Right, toenda pane another question ingangoda kuzikanwa especially nema-artist. Ingangoda kuzikanwa nema-artist. Ma-songs enyu anyanyotambirika through the hand of a producer called Mambo Hemas. And tinoziva kuti vanhu vazhinji vakatozozivawo Mambo Hemas through you. Taisatomboziva kuti kune munhu akadaro uye mafans kana mamwe maartist aisaziva kuti kune munhu akadaro. Relationship yenyu yakanyatsoita sei uye zvii zvakaita ndiani akashanda nesimba kuti pabude hit kuti pazobude ndona beat range chairo riri mumaoko ake iye. Saka ndiye here ndimi here chichi munombonyatsoshanda sei? Hemas Mambo inini chibva mumasvingo ndakagara muchiguta muna vandimo muna Hemas. Okay. Saka takasangana endakatosvitswawo kuna Hemas nemumwe muimbi aitoti ngavandibatsire song yangu ndibva ndasvika ndozvakangoitwa futi naJonathan Mugari ndozvakangoitwa futi naHemas tapa ndimufana uyu iwewe hauna here mamwe masong aunogona kudi kumborekodha tizomboita tiri tese chero iyi wapedza zvake. Saka munhu wandaitobatsira wakatoti aiwa anawo mufana anawo songs aripo sanga anozouya ndibva ndazodzoka ibva tatotanga kude kuita masongs sezvatakangaita futi kumbungo studio kweya ndozvatakangaita futi kubosi. At that time ndandane masongs andaingonyora ndichitsveta ndichiteerera shoko riya ndakaudzwa kuziyo kunzi no chimboita maexperiment. Exactly. Ono zvinobuda sei ngandopaiva nana Mebho uri mubvunzo wamataura kuti ndiani chaizvo inini I believe kuti panozobuda zvinhu zviya zvino Mwari ndivo vanenge vangosanganisa artist naproducer wavo kuti zvinhu zvigongobuda maybe mahitsi wayo tingobuda. Exactly. Ndinoona zvinhu semuri kutaura chokwadi because tikatoona kuti maartist akawanda one atinoti amene ndo atikati ma-co-producer ero tinoti yes anogona kushanda nawo but ane munhu uyo anoti akashanda naye zvinhu zvake zvinoita sei zvinoenda the likes of mukawana ini pandoshanda naMambo Duterere zvinenge zviita sei zvichingoenda. Tinoona baba Mhere pawashanda naLighton zvinhu zvavo zvakangoti ndizvo navashumba tichingoonawo zvakadaro tikaona baba Garakara pavanongoshanda naTapamba zvinhu zvinongoita sei zvinongoenda asi hazvirevi kuti havazoendechi kune mamwe mastudio. Exactly. Maybe ndo lesson yatingawana. Maybe the next person anda kukubvunzai pamakabuditsa Mebho pakazombonzi nyararwei vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana zvikanzi vachari wapera kunge hondo hatifungi kuti vachadzoka mugame but to my surprise makazounza chimwe futi chakada kudaro chinonzi hamuna moyo chinova chatiri kutamba izvozvizvi. So papa zvaitaurwa izvozvo ndinoziva zvakasvika munzeve dzenyu
makati okudii makarwadziwa here uye zvakakupai shungu dzakaita sei kuti muzove nechimwe chinonzi hamuna mwoyo chinova chatiri kutamba izvozvizvi chakanyaradza vanhu vese vaitaura izvozvo? No, kana wachiri kutanga chinhu munhu wese ane mafambisiro anoita basa rake. So kana wachiri kutanga chinhu vanhu vanenge vasingazivi haizi mhosva kuti munhu ari kuzvifambisa sei. Ini mafambisiro andinoita basa rangu especially maobha. Ataza obha murandiri kuti ndakatanga 2012. Saka ndamira posa kusvika 2018 ndakuzounza kuti Mebho. Ndichibva 2018 ndakabudisa obha mu 2020. Zvinonzi ubuntu nemasongs akaita sana baba namai. Exactly, baba namai yakatangwa asingaitiki. Exactly. So mukatarisa mayears andinotora ndasiyana nemamwewo maartisti vari kufambisawo basa ravanhu pa 6 months. Kana taunoita kurudumura manhamba aya every week vachibudisa. Ndine zvandakaonawo pamasongs angu kuti maybe pamwe pacho mukateerera even chero Mebho inenge tasenge maybe song yakagadzirwa last week. Exactly. Ndo zvazviriwo, ndo zvandakadiscover ndozvakati ano izvezvi handingokona kuti hamuna moyo ndeye last year 2023. Exactly. But macomments akawanda andiri kusangana nawo vazhinji mumwe anenge achiti ndakainzwa nezuro, ndakatotanga kuinzwa nezuro haasongi yamakabika izvezvi gore rineri. But no, haisi igore rimwe, ndeye last year. Saka ndinoona kuti ndikaita maalbums gore roga roga zvinorambidza kuti music yangu imbotanga yamwirira muzikana vanhu vambojairana nayo. Okay, so tinoona kuti pane kolabo yamakaita naShuttle Story inonzi Baba Mukuru. Tunyanya cha mune muchitutora makaironga zvakafamba sei kuti mubude nesong ye tungorito tunyanya na Mebho hamuna mwoyo baba munozvanepi? Sekutaura kwandamboita hangu kana pari panyaya yekuti munozvanepi chagotaura hangu masanganirano atakaita nasister vangu Shandero kuti ndinozvanepi maybe nyaya yekuti inini ndiri munhu anofarira kuimba zvetsika nemagariro. Okay. Dani kutopfuura maybe zvatingati zvechitendero kuda cheChristianity chandinopinda. Ndinoimba zvangu but kana ndichimba zvetsika nemagariro ndichinzwa kuti ndiri kunyatso expressa zvinhu zvangu zviri right. Ndonga kunobva nyaya idzodzo dzokuti ndiri munhu anoteerera. Kana uri muimbi unofanira kuva munhu anogona ane good listening skills. Yes, handizvozvo ndakambonzwa hangu mwachitaura mwachisimbisana muzvikona zvikanzi mufesi uyo ane mudzimu anosvikirwa zvekuchechi kungoenda hake. Tarisai song yake kuti taura tinzwe zvikiro remweya taura, and hanzi kana achimba zvechiwanhu unoona chinova chiyana anotaunga akazvarwa kudhara. Saka aminu amurotswe here munosvikirwa here maybe ndo zvadada kuti muanze kuti munozvane. Saka vanhu vari funga ndo kwamunozvitora munoti kudii nazvo? Ndongodzoka paya pakuti zvipo asi munhu akapiwa chero mubhaibheri muya tinonzwa kuti vanhu vakapiwa matarenda mumwe akati ndoteerera ini asi aifanira kushandira. I think chinhu chinotanga kuuya idea yesong, but zvauchazoita neidea iyi ndo zvicharatidza kuti song zvinhu zvauchakuisa chienda mberi kana kuti. So ini ndinoti ndikawana idea yesong mukufamba, dzimwe dzenyaya dzandee ndichiimba dzenze inyaya dzongoti ndikasvika pandiri mbavha kasvika vanhu vachitaura nyaya dzavo inogona kutondibata but hapana munhu anomboudza kuti nyaya iri kutaurani. Pari mascenarios akawanda pamwe pandotombobuda kana misodzi but ndiri munhurume handizozviratidzi pavari kuti ndakuchema asvika vanhu vane nyaya yavo ingava inosiririsa kana inoita sei ndinoitora kuita yangu. Ndakutobva paya mumwe musi ndatowana idea, saka kutongoti zvipere zvinofanira kunyokwa convertwa into iso. Alright, touya panhau dzemashows
zviri kufamba sei, muri kurarama here, muri kuita here mashows uye vanhu vari kuuya? Hatishori Mwari nezvatiri kuwana. The only problem inetika yandakaona ndeyekuti ukangozozviisa mukuzvikombera, comparisons are not affect. Tiseuya bata nzoi ndabata affecta vanhu vazhinji zvokuti even chero neaudience chero vateereri vanonoita misconception pakuda kuita macomparison between vanhu vakasiyana. Even chero dai ndaisa anza yangu yandaisa panapa ndozviziva kuti vamwe vanhu vaigona kutomedzana nayo kuti wayada. But ndofunga pamapedza kubvunza mubvunzo ndapindura kuti handishori Mwari. Inini Obert Chari, chero vanhu vakanditi kukauya group of people inonditi anogona hazvindivhiringidze kusaziva pandinozvirongedzera level randinozvitsveta. Chero vanhu vakandirumbidza zvakachero zuva rese, vanhu vakaswera vachindirumbidza kuti aite anofesa anodii, but handizombokanganwipo kuzvirongedzera. Limiti yangu level yangu ndeiyi. Okay, so mune here ma-collaborations mamwe amakaita o amuri kuita uye nemamwe projects amuri kuti promisa, ndezvipi zviri kuuya? Mafadzi angade kuziva kuti takamirira chii kubva kuna mukoma Obert Chari? Zviri kuuya masongs akawanda ari kuuya, and sezvandambotaura zvavhuya tiri vanhu vanozvipa time. Fungai kuti since 2023 up to now takutonopedza futi rimwe gore 2024 munhu wemuimbi kana iri song iri kunyorwa mune ndifunga kuti ndingaita sei song iyi. Hapana here zvida kudhomokwa, hapana here. Ndiri munhu anozvipa nguva asingazviisi mupressure. Even nemubvunzo wamama muchianzira kuti mashows akamira sei, mashows anoenderana nelevel rangu randirini ari right kwandiri izvozvi, because ndiri munhu anotumika, ndiri munhu anozviisa pasi pevateereri vake vaprofita. Mabhishopi akanditi Chari uya kuno entertainment ndowani kwandiriko muchiita basa vemabhawo akati tinokuona zvakare mumagala muchientertaina kuchireva mumando pamusoro muchifadza senyika. Ndiriko ndiri muimbi wevanhu kwete wemareligions kuti kwakati handiendi kwakati ndinoenda. As long as vanhu vachibva vese vanongoteerera music yangu, ndinongoti chekupedzisira kusvika pavari live and direct. Ndoita zvandakaita muradio ndombozvitawo varipo, ndizvo chaizvo. Saka vose vanoda entertainment don't hesitate kisa yoko panhingi penyu. Ndiri muimba anotumika. Exactly. Zvichida muchitumika kudaro munobatika pamasocial platforms apo kuti vanhu vagoone kukutumai. Ndisati ndapindura izvozvo kune zvimwe zvandisina kupindura. Ndine hanzvadzi yangu yandinofarira inonzi Shandel Story. I like Shandel Story so much. Nokuda kwokuti one anondigonera kuimba kwacho, voice rake rinondiitira zvakanaka. Ndine shungu dzekuti kumberi uko kana kuti album richauya kana chii, voice iroro ndaimboridawo richindibheka pane mamwe masongs angu. Patakasangana tikaita collab naShandel tichimba song yekuti baba mukuru, ndinongoisa mberi kumusiki, because kune zvimwe zvinhu zvaunogona kufunga uri kumba sewishi yako kuti asi dei zvaizo patinongozoona mangwana zvatofuma zvatoitika, ungasatendawo Mwari naizvozvo. Aiwa, zvinoda kutendwa. Ndakatenda Mwari patakaita song yekuti baba mukuru, and ndakati afemerwa nani kuimba zvesocial, ndofanira kuimba social life. Izvozvo zvokuti vana baba mukuru vane vachiresva kutamba chiramo. Kare taikura tichidzidziswa kuti chiramo chiya chiriko, vana baba mukuru nanamai vanotamba chiramo, asi kaona chiramo chakutambiwa vanhu vangori tu chashata ichocho. Chashata ichocho. Chiramo chinofanira kutambiwa vanhu vese varipo,
pane malessons iwayo kuchishona chedu anenge achitoitwa nana baba mukuru nanachi ivo vakazvitanga zvechiramo ende tinoona that song ndo yakaita maviews akatowanda kupfuura even makanindo aripo. Mama akazvitarisira here? Handisina kutozvitarisira. Ndinofara kunzwa izvozvo. Ndiri muimba anofarira kushanda nevanhu. Okay. And handidi kuti kana ndanoshanda nemunhu ndikanofeature song yake asare achiita seanozondifungira kuti haana kunyatsoita serious pachinhu changu. Kana ndatoenda ipapo ndakutotora song iyo ngeyangu. Exactly, ndizvo. Akutoshanda zvokutoti zhinji dzacho dzandinoita dzinobudirira ndevaimbi vakawanda vanondifeature. It's unfortunate kuti inini hangu handina featuring ndambo. Okay guys, ndofunga muri kungozvinzwira tiri kutaura namukoma Obert Chari, Mebho hitmaker, Hamuna Moyo hitmaker, Baba namai hitmaker. To mention list yacho haiperi. Ati mukunzwa. So taida kunyatsonzwisisa kuti vanombozvifamba sei. Saka ndofunga vane nzeve mangozvinzwirawo. Maybe chatingada kuziva mune here vamungada kutenda kuti mukeria yangu nhengi wakaita kuti zvangu zviite so kundisvikawo pakati ndoda kutendawo nhengi wangu. Ndoda kutanga kutenda Mwari. Mebho vakatuma vamutendi semutumwa wavo. Hatizozivi zvinenge zvichiitika kuvaprofita vaMwari. Ndivo vakandiidentify vandinhonga kuti uyo ngaaite zvekunorekodha asangoimbira kumombe asi zvatounza upfumba. Ndoda kuzotenda chijons music chiri too demanding, especially kana chichiri kutanga. Mari inenge ichitobuda kwauri, vanhu vanenge vachifungidzira kuti femu iyo nemari itoripo, izvo zvakanopesana. Apa ndiwopesa mari. Izvi zvakatooma. Kupesa mari kuvanhu uchiisa paproject, vanhu vari vachitofunga kuti aiwa akuita mari. Arikuita mari. Saka ndoda kutenda munhu wese akandipa even $1 kana 50 cents. Exactly, kuti zvinhu zviite. $1 raakatoisa iroro rakashanda. Zvakada kungofanana nemunhu akandipa figure yehombe. Because ndinodaira kuti musi wandakatopiwa 50 cents mumwe musi yava yokuuya pastudio pamakumbe pa zvikatoshanda zvikashanda. Ndoda kutenda futi maproducers ese akanditambira chero nemi vandigere neyo pano. Zvakangoma ngotambira munhu anenge achinzi abva kana kwedu vana mupini wadai mupini wakutoka pasadza mzeru haumuziva unyatsoziva kuti munhu uyu anoita zvakadini. Tinouya kunokanganisira basa renyu vanhu vonzwa kuti chiya chinechi chitaura chemunhu amene chimunhu chinoti makukukukumbe production chiri pasong isina kumira zvakanaka. Asi makatitambira mukatinecha. Pane mamwe mashoko amaitidzidzisa amusingambozivi kuti anotibatsira, asi mune muchingotaurawo pamutechikuti kutongowanzawo but zvakatotibatsira kuti tisvike kutotiitawo interview tichikupedzera nguva. Ndinoda kutenda imimi maproducer nevamwe maproducer ose nevamwe vaimbi vose vakuru. Ndiri kufara kuti kuda ndinhasi kana ndine zuva ndichazivi mufaro wandakasangana naye legend baba agarakara. Vanhu vataiimba tiri kumombe. Inini kwandiri vanhu vakuru vose, especially vandaiteerera ndichiri kumusha ndisingambozivi kuti ndichaita zvemusi, ndinovatora sezvikoro zvangu zvandakatodzidza. Ndikabvunzwa kuti wakadzidza level ripi uchidiri, ndichataura vanhu vakawanda. Banana ndaitoiteerera ndichinzwa kuti marukirwo akaitwa mashoko aya. Munhu uyu haana kungoita zvekungomuka atova kustudio, zvinhu zvakatogarirwa pasi. Ive ndichore ndonyora, ndinodzoka ipapo handida kunyora Mebho, ndotanga ndatora ijabhanana ndoicheta. Ndoona kuti wedding yanga yakamira sei, arrangement yanga yakamira sei, ndozvifambiswa sei. Inini Mebho ndoita sei, ndo zvandinoita ipapo. Nevandangoshandisa hangu baba vangu bosi ndo vandinavo vandapedzisira kuona izvi, asi nevaimbi vose vakawanda even chero vana mambo titereri vanoti inspire chose the type yemanyorero anenge vachiita.
Okay, nekuda kwenguva dzedu maybe tingada kupindurika mubvunzo waMebho uye motipawo pamunobatika nhamba dzenyu o masocial platforms. Social platforms, Facebook page Obert Chari and Accra Stars, YouTube channel Obert Chari and Accra Stars, ma online stores tiriko kunana Spotify, Amazon, Deezer. Music yedu inotengwa konse ikoko na TikTok munoona tichikupa ma updates ema shows kuti nhasi tiri kuridza kubva kwakati mangwana tiri kuchechi kwakati. Right, multiple freestyle. Maybe it's either Mebho or Hamuna, but Mebho. One wants to show to tell them now, Obert Chari. My internet did Muromo. I want to Pira Dent, but the Lauti Limboimba, Namu was Panevan and you go now. Argita is team move on honor. Ndio ikanyama iko vana vakasiwa ku previous marriage usara vari panzara hatisadaro ido kana wangonopindawo mupfuko pane vana ngavaite seyo vapinde plus anoudzwa munhu dzaano kana uchindida iwe tanga wada makidzi angu andakasiya because vana vakuzosara ari mavictims enyaya dzakadaro ina handizofari nazvo ndinozokuimbai ogadzira futi imwe next time. Vana vamakazvara ikoko imi munovapa rudo rwamama. Vana vamakazvara ikoko imi munovapa rudo rwamama. Gotwe ramakazvara ikoko kunze kukapisa munomutengera aizilolo. Sure. Aizilolo kurupisa tengera vana mai. Yeah, ndiwo cheo Mr. Chari. So tinotenda guys, it was really wonderful talking to Mr. Chari, Obert Chari and Accra Stars. So tinotenda maonzwa pavanobatika uye kana muchida kuvafonera nhamba ndo dzamuri kuona pascreen apo. Toti ramba muchisapota Obert Chari. Keep on supporting Makumbe production as well. Ticharamba tichikudzirai zvirongwa zvakasiyana siyana zvakafanana neizvozvi zvatinosanganisa mafans nevaimbi vakasiyana siyana tichikurukura kuti munombozvifambisa sei tichiita tinoti mafurther perusal kuti timboona kuti zvakamira sei. For today we say goodbye.